Ipo paya katika changa utora mfura ino sahara Chitaka chichitamba wachana chitamba chitaka chabuda one day after 40 hours ninga kisara chino wano wano chingu na sara so amana na wamwaji mjonga mafuta sika kushtaris izlevanje boza Ipo paya katika changa utora mfura ino sahara chitaka chichitamba wachana chitamba chitaka chabuda one day after 40 hours ninga kisara chino wano wano chingu na sara so amana na wamwaji mjonga mafuta sika kushtaris izlevanje boza 8 years handidi mwana wangu ari pasi iwe chataka kuwavhotera tichiwashandira tikuvaitira sei mishini yese kune vanzi machiko maschool driver yacho wakatadza nei kuvatorawo wachiisapo watadza nei wari kutadza nei kuvatora vana vedu vachigara vari pasi uye mapurisa yawoya wari kuisa yese vari kuita choko muhomwe wachishanda vana vangu vari pasi inini ndichijuwirira chikafu handina ma5 kg iye vari kundipa ngavasiye handina basa nayo ngandife nenzara ende ndozvanotitsetera nekatulita kanobasa rechii kemafuta kanobasa rekasauti kanobasa rechii ndakakura ndichidya mari yavo ndachembera kai ndive kurima chaiko chaiko handina chandaita nokurangarira gamba rangu riri pasa ivo vanongoti kunze kwenyika vakapemha kudhara vachipuhwa mari vachidya vasingakwanise kuya kuzonunura vana vangu apa vataurire iyi pa 37/42 bhawai wandibate ndiripo handisi kurefu aiwa ndiripo wari kutoja kumene mari wakati masense furau yauya kune hotifidi iri kuuraya vanhu wachipuhwa mari chete vachingodya chete wachidya nemasitei vana vedu apa pasi kuzofushirika vamuudzire futi hakusi kuzofushirwa vana vatina kubuda naivo vanofushirika futi parodhi kwavari kuonga wachipa shoko muhoma mapurisa yavo wana varere mumba imbaka iyo wachidya vachiguta vachigowana vachidya vachiguta zviri kuita kana panonzi ndo pano basi sitopi yavo iyoyoyo yavanoti zvanzi motikari dzakaita sei wari kupuhwa mari wari kupuhwa makeke wari kupuhwa tichizviona kureva kuti pakadhirikira vana ipa pane vamwe vachiri kutoenda kunoonga futi vari kuenda izvozvo hakusi kurariwa vari kubhadhara mapurisa ari kushandeiko soja riri kushandeiko ratakavhotera isisu maini yemunhu upi 1 month no reply yokuti tinzwe kuti ndio hamuna muchini here munyika muno wari kudyirei mari iri kubva kunze kwenyika muchini hamuna here apa pa krafa pane muchini apa unoshanda ipo paya wari kudii kuti buditsira vana vedu ngavaburitse vana nemuchini uri pakrafa apa ngavabhadhare mari iyoyo ngavabhadhare mombe iri kurehwa ichinzi inoda kubhadharwa DA ndo basa rake inofanira kuti ibhadharwe naDA hatisi vaberekisi takasauka tinewana kupi mari yatinobhadhara DA yokuti mombe wapuhwe ipo pai achipadze takatoputira mbande machira chii zvese hakuna chiri kubudirira masvikire yavo yarimo yaripo ngavatibvisirewo masvikiro yavo yauyewo tamba pane njuzu apa
vauye vatambe kusina mazuwa kana vakuda kuda stakipo paitotoiita. Akareva mombe ndiani kuti paripirwe mombe? Mdzimu wachipadze muridzi wegomo iri ndiyada mombe anditi yekuripirwa yokuti pave vakaripa pouya wamakwingwindo apo vazinata varipo uchiweshe varipo uku kuripo pesa apa musana kuripirwa kwa Chipadze kureva kuti vana vakanokanganisa kutsvaga kurarama here mugomo iroro. Mugomo kawe nokanganisa omaini zvanoita lichipindwa maini anoita bembera yokutenga mapfunde nokubikisa kumasvikiro nokupemberera maini yache nokuti njake banyika iwe akubata isisu mwacho kuti zvanzi ndimi bhadhara imombe bhadhari yachi wakuya tudhiringiti wauti usina nebasa rese unzi vana ijai daily vanhu vachifamba kuenda vana vanyura makumbo ndo ruprai yatiri kunzwa ndo zvinoita here nyika yavo ivava yavari kuvhaira nayo nyika vari kutovhaira kana ipopa pavakataura kuti zvanzi inini handina kuvhoterwa nemunhu ndakazvivhoterwa nomudzimu wangu hapana mudzimu uno wegarwe zita nderawegarwe wachigama nhunzi dzichienda kumuromo kwavo muno maiuraiwa vanhu muno wachivadhifenda muno kuti vanhu vangu handidi kuti vabatiwe. Of course zvanga zvichiitika nevanhu vache ivavo wachiponda vanhu nokuvabata vachivabudisa vachivatonga nokuvabudisa. Isi wedu mwana ngaaponde munhu hanga asingamubudise godedza. Mukatange nokutiudza kuti ndiani wenyu akashaya? Mwana wangu. Anga akura zvakadiwi anonzani? Ane 19 years. Zita rake anonzani? Alan Chimbwanda. Alan Chimbwanda. Imimi semubereki zvinokurwadzai zvakadii kuti musvike panguva ino kupedza mwedzi musati mapedza rufu rwamwana wenyu? Ini ndiri kudzamisa. Ndakamboti Mwari ade mwana wangu akarwara musoro ichiendawo pabhedhi njomupa mabhanana chibvunza kuti wamuka sei. Mwana akaoneka kuti ndiri kudzoka ndiri kunotsvaga. Ndikati Mwari ndo mabasa emaoko amakaisa kuvana. Ndiri kunzwa kudzamirwa zvakanyanya kuti mwana mudiki angaitawo chitema chipi chaanovhariwa achitadzawo kubuda pasi achitadzawo kubuda. Uyezve mukufamba kwatiri kuita tichitsvaga vanhu kutibatsira. Tinopuhwa imwe munamato tichinovaka munamato takaenda pakaiswa furegi pane mhuri dzedu takarohwa nemapurisa kuti kuno kuti hatimusauye vabereki. Ndikati isusu tiri vabereki tauya kuzodyaro munamato kuti vana vedu vakasike kubuda. Vamwe vanonamata vamwe vanopiro mudzimu isusu tanzi kandiwe munamato kuti Mwari vakunzwei. Kunditika takamhanyiswa. Ndakabereka mwana wangu akati wange achadonha akazobatwa nomwe mukurogoza nolisa svanzi mapurisa mama ndo vakushungurudzika madire ekudaro. Ndikazosvika ndikati kana tafirwa motishungurudza zvakarere pana patichauya ini ndichafira pana kuti ndo pane mwana wangu. 2 takati kugara kunoko kumba kubatsira rikatende zvakare kune vana vedu tichinamata tichikumbira zano kuna iye musika wangu kuti Mwari ndimunoziva. Ndikugara matikaita futi ofisa ndakawana zita rake akanditi muri kugarire chii pano muchabva nekupfurwa kana kurohwa. Pari zvino kana titi tiende unesa munamato takutotya kuti tichapfurwa tiriso takatadzira. Zvimwe zvinotishungurudza kuti asi ndo vakakonzeresa chiitiko here asi variwo varidzi vemutemo vanotibatsira ndo patinotsika stepi yedu vachitsika yemakadai asi vakutishungurudza zvakadarikidza. Tambotigare ndikati nzvimbo ino ine varidzi vayo kuti adiwe mwana wanabo wedu DA. Takaenda una DA wedu mapindiro yaakatiita inini haana kundigutsa. Zita rawo handiriziva hangu DA wedu hanzi musati fini hamudzisi vanoni kuita chikorokosi. Ndikati baba
mabasa edu emaoko. Nyange vana vakadzidza, mwana wangu akapedza form 4 asi chekuita hapana. Mwana angarime, anorime chii? Mari yotenga fertilizer nendisina, asi ndo mabasa emaoko yamungati ndo maoko. Anditika vakataura zvavanorika vakataura tikati ndiye panapa ndo patinopengera. Ndimi waridzi wenzvimbo. Kana muona kuti makundikana tiri veimwe ofisi vanza hapana kwanosekwa ndogorifeya muchauya pano. Tikati izvi zvakuda nyasha vatanamata zvakare vataenda ndikati ndiye tadzoka zvakare tikati mukaramba muchiya panapa wedha muchapfurwa nepfuta nakurumisa inembo. Tikati baba hamudaro, ndimi waridzi wenzvimbo topotera kupi? Tikapa ini ndatiwa nowe kuti nzvimbo ino ina DA kuti atipo option kuti bate makadai akutoti wange musatanirism asina na shungu nesu. Andinonzwa kudzamira nomwana wangu. Pakauya machaina ndinoda kuvatenda vakagona kukumba mvura tichinzwa kufara. Tikati papera mvura pakubatwa basa pakanamatwa. Asi pakazouya mukuru wemamaini ya akati hapana basa richabatwa. Pamira vakomana vanopinda pasi vakati makorokoza anoburitsana ega. Makorokoza ndo mashandiro edu, hapamboda mabhuku kana mepu. Vakarambidzwa vana vapfeka matochi kuti vapinde. Vamwe mukorokoza akaita navo zita rake hanyanyomuziva, anogara kuReni Mine, akapinda akati vana vari apo. Akabvunzwa nevamwe vane rudo, chii chawaona? Ndiri kuona nhunzi dzikutenderera apa ende hana yangu yarohwa kuda kuti pane munhu handi panolohana. Hanzi ndafili yangu kuti apa ndo pane mhuri dzedu apo. Akatorwa vanhu tichakusunga. Amai yake akati iwe unofira dzashamwari. Vanzi mukorokoza anobviswa nemukorokoza ndo matauro ari kuita nyika. Right. Tazogara tienda mumatende tikati tinoda kuenda ndopinda ndo pane vana vedu. Tikati isusu ofisi hapana patisi kubva ndo pane vana vedu. Tafunga kuti neuwandu hwedu uyu ane huku kana imbwa itengeswe tipe makorokoza kana kuti tichage chikafu chongoti vadye vafunde vana vedu nokuti vana vedu vari pachena asi tiri kuona nhunzi nemakondo. Ndinonzwa wangu kudzamirwa kuti dai nyika dzekunze dzatibatsirawo, tikukumbirawo vari kunze vatibatsira. Minamato iri kusvika vari kutinamatira. Tine chikumbiro dai Mwari nevari kuuyawo semikuuya kwamaita tiri kutendai kuti zvibude takangogara. Kana titi tidye sadza harizokwanisi. Ambuya vaichengeta mukomana iyi vanosvika pataimu yekutombofenda kuti uvamutse vanodisendi kufunga muzukuru wangu. Saka vachati paya mufuti matambudziko kudarika aya yamakanzwa kuti vana vakatsitsirirwa pachafa vanhu vapenyu nekufunga kuti nhamo yacho isingaperi. Nhamo inoitika ichipera. Wakatarisa nhumbi dzemufi unonzwa kudzamira. Utarise chino unodzamira nokuti kana kuti upinde mumba urumba wangoona hembe dzake. Asi kana wakamuradza apo aiwa unoti ndokumusha ini ndichaenda. Kana pakadai kana chaunogona kuita hapana kana kutya unokundikana. Handina hangu zvakanyanya ndongoti dai Mwari matungamirira kune avo vane masimba vari kunze kwenyika vatibatsire nekukasika. Zviri kubuda musarudziro tiri kutambira ende nyika yedu yanochenjeri. Vanoti kanzi vakasangana mapfupa yanosanganiswa pane mishini inonzi selection tinopuwa zviripo tinonoviga kumusha toziva kuti apa tapedza basa redu. Ndinoti hangu handina zvakanyanya. Ndinonzi Februkozi, ndine amai vaAlan. Ndinotenda. Chichana wangu gani? Uzibisa shika ndinotishaona. Amai tasangana nekuda kwerufu rumuno mumhuri menyu. Tiri kunzwa kuti pane hama yenyu yakashaya kuReni Mine. Ndiani wenyu? Mwana wangu first born yangu. Anonzi ani zita rake? Anonzi Tichaona Nyeketi. Tichaona anga ane makore mangani? Anga ane 26 years. 26. Tichaona anga ane mudzimai here? Anga naye asanga satani mwana. Tine matambudziko. Kubva zuva iri kusvika zvinezvi chii chiri kuitika? Nokuti tinonzwa kuti verescue team vakamira kuita basa kuti vagone kuburitsa mitumbi yevanhu vakashayikira imomo.
Hapana zvawakambobvira vaita. Vakangodhirena mvura chete. Pavakadhirena mvura vakabva vangotuta zvinhu zvavo vachienda. Isusu taiswera ikoko, tichinamata, takazogumisira tatoona kana vakuru vacho vasingauye ikoko. Saka isusu chinhu chakunyanya chinetsa isusu ndechekuti vana ava vakavira musi wa25 November. Saka zvakavira musi wa25 November kusvika nhasi tiri muna December, nhasi 28 December. Hapana kana chiri kumbotorwa action. Ini nangu samai vatichaona ndakanyanyobatikana nemwana wangu. Nenyaya yekuti ndakazvara vana ava vakawanda vari 7. Ndiye handanda kutarisawo kuti ndiye asara. Mwana iye akabva angodhirikirwa. Isusu takuenda kwaDA. DA ari kutaura iye kuti ndichazoita action kana ma-email auya. Achibva azomboti email yakauya asi ndakazoidzosera kune vanhu vari kufanirwa kukuitirai vanozokukanselai. Tikati isusu munoda kuti kansela kuti mufusirire vana vedu pasi, hatisi kubvuma izvozvo. Nenyaya yekuti hatina kumbokuona musi wane wamakambotraya kupinda imomo. Plus imi muri kuti chimushini chenyu chichauya chichifushira. Pakufushira chiri kugona, asi pakuvhura hachigoni, chinodhirikira pakuvhura. Asi pakufushira chiri kuita sei? Chiri kugona. Saka isusu zvinhu zvakatibata zvakanyanya. Ndiye tiri kuenda kwaari every day. Akada rumbotitiza, tine maaudio atinomuisira hapindure. Nhasi ndaendako kwaDA. DA akazosvika pakutaura akati, imi mambuya, imimi nekubatikana kwamakaita, hatisi kuda kuti muuye kunoku. Saka ndopazobvunzwawo nevamwe vandandinawo. Zvikanzi saka iye zvarini? Zvikanzi aizvo handisi kutomboziva because mapepa achada kuenda kuna president. Plus imimi vanhu imimi makaita zvepolitics, makatukirira president. Saka inini ndakatora manhingirini ndakarekodha. Saka zvandakarekodha inini ndakaendesawo kuvakuru. Mashoko amaitaura kuti hurumende yaMugabe yange iri nani, dai vana vedu vakanyururwa kudhara. Tikati takataura sevabereki kurwadziwa kuti zveshuwa hurumende yacho handini ndeyevanhu. President ndeye munhu wese. Usaverenge kuti saidi yakati yakandivhotera, saidi yakati haina kundivhotera. Ingobata munhu semunhu. Isusu tiri kuda kuti vana vedu vanyururwe. Saka nyaya iripo apa ndeyekuti isusu vakutipa mhosva yekuti isusu takatukirira president. Asi hatina kutukirira president, takati president ndaatibatsirewo. Nenyaya yekuti vana vedu vakavira mugomba umu havasi kubuda, toita sei? Saka rubatsiro rwedu hatichapiwe, rubatsiro rwedu rwakakwana. Sekutaura kwataura DA wacho. Ndozvaataura. Ndivo vanetwa vachipfuwa handiti? Saka isusu tiri kukumbirawo imimi vatori venews kuti mutienderewo nenews idzi kune vanokwanisa kuti batsirawo sevana vemuZimbabwe. Iri America, iri chii, vari vamwe muno muZimbabwe. Vana vedu vaigere kufushirirwawo pasi. Tingoonawo ungoona kuti mwana wangu aiswawo apa. Chero ari mapfupa zvapo. Nganzi mapfupa acho anotestwa wani. Ndiye vacho vari kuti muchazvigamuchira here kuratidza kuti waruda kupaita sei? Kupafushira. Saka tiri kukumbirawo kuti please tapota nhau idzi dziendeseiwo mazwi edu atiri kutaura isusu vabereki vekubhindura takavingwa nenjodzi. Mudziendesewo kune vanhu vanokwanisa kutibatsira. Izvezvizvi haudye, haurare, haudi, unenge uchingofunga kuti mai tichaona vangu ndichamuona here inini. Pekutanga ndaimboti pamwe akatiza pakadhirikira. Achaita sei? Achadzoka. Asi pandakatoziva kuti mwana wangu apinda zvachose, bhutsu dzadzina atezvara vake dzake dzakatozoonekwa nabamunini wangu baba kudzi, ndiwo akatozodziona bhutsu idzodzo. Vakati munhu muridzi webhutsu idzi aendepi? Vakati anyura. Ndo pandakabva ndatoti bamunini zveshuwa mwana wangu anyura, handichatowani mwana muupenyu hwangu. Saka ndiri kukumbira hangu nemweya waMwari
ndichikumbirazve kuti vanokwanisa kutinamatirawo tega hatichagoni. Mapastors ndichinyanya hangu kuti achiwenga pasta vaya tiri kuvakumbirawo nemweya waMwari kuti wasvike panzvimbo yeRain Mine. Achiwenga acharamba, tiri kukumbirawo kuti wasvike panzvimbo yeRain Mine mitoro yedu pamwe inoreruka, nekuti pane mumwe mukadzi akataura akati ndakarota, ane mwana arimo, ndakarota ndakabatwa musoro wangu, ndakatsitsirirwa kuti waacharamba pasi wachiwenga pamusoro wachindinamatira. Saka naizvozvo isusu tiri kukumbirawo kuti mapastors aya ngaauye paRain Mine votikoka isusu varidzi vevana, touya ipapo vanamate nesu, ndofunga Mwari vanotisunungura. Zvakakuomerai zvakadii kuramba muine rufu pamba kwemwedzi wese, muri kuzvikwanisa sei? Zvakarema, zvakaremeratu kuti mwana vangu inini aifarira sadza, kuti ndirije sadza racho, kuti ndidye nyama yacho yaaida. Apa ndatobikira kuti mabhatanata ndotwa ndadya, handina kutombodya kana mairi, ndakwanisa kudya 1 nemango 1. Hazvitambiriki, mwedzi wese vakatakura rufu mumwoyo nekuona. Ende uchienda kugomba ikoko uchiona paakawira, uchinyatsoziva kuti ndio paachiri, zvakaoma. Zvinotombondibata ndiri ndega mumba ndochema, ndoumburuka, ndodii. Zvoti kana mumwe munhu akada kutotaura neni, nditotokupindura rafu. Pana tete vangu watombotaura neni, ndatozowapindura rafu pafoni, ndazotowati tete sori zvenyu, pane zvandanga ndichifunga. Saka ndio nyaya yacho iripo. Ndiye napresident wavo havasi kutibatsira, ende havatotidi. Dai vachitida, dai vakatibatsira. Anga akukubatsira iwo here semubereki? Inini hangu ndanga ndisati ndakutarisira kubatsirwa naye, nenyaya yekuti anga achangobva kuroora. Saka ndanga ndiri munhu angati kutomubatsirawo. Ndanga ndisati ndatarisira kuti angandibatsire sebereki. Pachine mamwe mashoko amungada here pane zvataura? Mashoko angu ekupedzisira ndeekungoti ndiri kukumbira kuti mutidzirewo achiwenga pasta naacharamba kuti vauye kuno kuRain Mine. Ndadzokororazve kuti achiwenga acharamba vauye kuno kuRain Mine, achiwenga nacharamba vauye kuno vambotinamatirawo. Maita basa. Nhau yakaitika paRain Mine. Imimi mune hama dzakashaika here paRain Mine? Ndine mwana wasisi wangu nelojeri panapa. Imi maonero enyu kubva pazvakaitika kusvika nanhasi uno, muri kuzvionawo sei imimi sezvo muri imi mune nhamo iri kuitika pano pamba? Isusu takaremerwa tiri kunyika. Ndofunga muri kungoona nemhuri yese iri panapa, vanhu vese vari kuuya vanenge vakatarisira isusu panapa. Isusu tanga tine tarisiro yekuti dai vatibatsira kuti vana vaite vabuda, nokuti zvakaoma kuti vana vangonzi varovera parodi muno mulokesheni muno, kana takatomira panapa tichitoona pavakaita sei pavakarovera. Saka ivo vaine pfungwa dzekuti vada kuita mass grave, handiti haikwanisiki kuita mass grave nokuti panapa parodi panodarika nevanhu, imaini itonzi imaini yemuridzi, handiti. Saka zvakafanana nekunana Jumbo kukanzi kwarovera vanhu kumasango, tinotoziva kuti kuna vanhu vakarovera mumasango, handiti. Asi apa hapakwanisi kuti vana vaite sei varovere ipapa. Tani chikumbiro chedu rubatsiro, dai vangotibatsira nemushini vana vakwanisa kuita sei kubuda, kana akabuda mapfupa zvisina basa, vana vedu toita sei tinovika. Ndorubatsiro rukuru rwatiri kuchema apa, kusora kuti vanhu vakwanise kutibatsira, asi kuti vari kuti nhamo haisi mumba mavo, havanei nazvo. Ende mukorokoza anotorwa sechinhu chisina nebasa. Ndosaka muchiona nyange mapurisa ari kuti dzinga achitita rapo, vanoti mukorokoza munhu asina nebasa. Kukorokoza zviro kuti vana ava vanoenda kuchikoro vakatenda sati namabasa ekuita sei yekuita, vakaswera vamuno vanopedzera vakuba kana kupondana nevanhu.
Saka isusu kuti ngavatibatsire vana vadiki, mwana we19 years asina mhosva, asatambudzwa kana kuti chinonzi mukadzi chiya nditi. Ozongonzi arovera musango. Ngavatipo mwana wedu tikwanise kuita sei kumuviga. Ndo chinhu chikuru chatiri kuchema. Hurumende kuziva iri kuziva kukwanisa kutibatsira nokwanisa kutibatsira. Kune mamaini mahomba asiri kamaini katiri kutaura. Asi kunotori nemishini inoshanda ikoko. Avangatazotipa mishini kuti tibatsirike pakamaini kadiki. Avasi kuda. Atida kutenderana, hurumende haisi kuda, ine munhu kana vada kuvhoterwa. Asi panguva ino kana matumbu avakaguta vanei nesi. Tozoti kana atiwadze election chechidzi pachavhurwa tichinyengedzwa. Saka izvozvo taneta, toda kutanga kuona rudo rwakutanga izvezvi. Vana vedu kana vane rudo nesu, gore rinopera tofana tavaviga. Atovimbira kuti havasisipo, tarwadziwa zvakwana. Saka ngavachitoti vana vavatipa. Hurumende haisida kutibatsira. Haina rudo nevanhu, haina rudo pamwoyo. Dai hurumende dai taiziva kugara Mugabe, dai vana vakabuda. Isusu kuno kubhindura totozikana kunzi tisu vanhu vachino veZANU-PF tiri kusekwa muno muchipadzi kunzi mazano vana venyu varovera apa nei madii kubatsirwa, ngave vachibatsirwa vanhu veZANU-PF. Ndo chinhu chikuru chatiri kuchema kuti vana varovere parodhi apa, vana varovere mukombo nereni maini hazviite, tiri kuzviramba. Kuna chinhu chinonzi mass grave hakuna. Dai ari mwana waDA ari kunzi ngaitwe mass grave aizvibvuma here? Isu nekuti tiri varomba hatina chatinacho, ndosaka kuti vana vedu ngavaitwe mass grave. Saka ndiko tikumbira rubatsiro. Ndo chichemo chandinacho. Mungatirondedzera kuti akashaya ndiani wenyu? Mwana wangu. Anga akura zvakadi? Ane 28 years. 28 years. Kubva pari zvinezvi tinonzwa kuti rescue yakamiswa. Chakaita kuti vamise chi? Hapana zvatiri kumboudzwa, isu tiri kungoudzwa kunzi kubva kumusoro hatisati taudzwa kuti zviri kufamba sei. Ndosaka takangomirawo, tinongoendawo tichinoswera ikoko todzoka kumanheru. Hapana kana chatiri kumbokwanisa kubatsira kusvika nanhasi. Zvino mabasa takatomira, hatisi kuendawo kumabasa. Chikafu, mari dzemarenzi dzinenge dzichitodiwa, asi hatisi kukwanisa kuwana. Asi dai tawana rubatsiro rwokuti vana vedu tinovaisawo pane vamwe, ndozvatiri kunyanyofarira izvo kuti dai tabatsirwa kubvisa vana taisawo pane vamwe. Pane here vakambouya vachikuadresa imimi sehama dzakarasikirwa nevana vavo paRain Mine? Hapana, hatisati taona. Kubva kupambwa kwaitwa mvura, taingonzi pari kupambwa mvura kusvika mvura ipere, hapachaita kuti motikari imire nokuti pari kudhirika. Zvototi ipapa pamakondo aitotenderera nenhunzi kuratidza kuti vana vari pashi pamusoro. Zvototi magura aya anenge achitotenderera zvokutoona kutoti vanhu vari pashi padhuze, asi rubatsiro hapana kusvika nanhasi. Pane mazuva avaimbobatsira, chii chavakakwanisa kunge vachiitawo chamaionawo imimi? Kungopamba mvura, ndo zvatakaona chete. Chimwe chatakaona kusvika nanhasi, hapana kumbotsvairwa kana kuita sei. Saka nanhasi tikangomira, tinongonoswerawo ikokuye todzoka kuma5 kana 6 touyewo kuno kutomuka toenda futi. Tinongoswerawo takagara kuRain Mine kwacho. Hapana rubatsiro tiri kumboona. Anga aine mudzimai here mwana wenyu? Anga ainaye but haana kuuya kunoonekera panapa. Pakashaika murume wake akangotumirawo hembe. Dzakangotumira siye kuti ataure nesu, haana kutaurawo nesu. Pane vana? Haana mwana naye. Imimi zvakuafektai zvakadii nekushayikirwa kwamakaita nemwana wenyu imimi? Vana vakadhirikirwa musi wa25 November kusvika nhasi, hapana kana action. Tiri vanhu tiri kumbofamba tichienda kwaDA haasati atipindura, akangoti ndichadaidza vakanhengerera vane hama dzakaita sei dzakashayikirwa nevana, togara meeting. Kana tagara meeting toona kuti tingaite sei. Saka kusvika nanhasi hapana chiri kubuda. Aishanda achienda kumabasa, aikubatsiraiwo zvakadii imimi semubereki? Mwanakomana hapana zvaimbotibatsira. Anga ari mwana wedu zvedu, but kuti atibatsire handide kunyeka. Mwana aiuyawo mukati mevamwe vana, kana ane mari dzakaingodyawo kwaingodyawo. Asi zvisinei zvinorwadza zvakadii kushayikirwa nemwana nenzira yakadai?
isusu zvakatotirwadza saka muchiona tichitoswera tiriko zvekumashure zvese zvekuti titarise kuti aitibatsira nei nechii mwana watakazvara hatingamurase nokuti hapana chaitibatsira tinotomira nayo kusvika nezvino kusvika abude pari vamwe munonzwa here kuti vakawanda zvakadii vana vakashayika panzvimbo iyoyo kana kuti varume vakashayika panzvimbo iyoyo? Vakawanda vacho nhamba chaiyo isusu hatina tinganyepi. Mumwe nomumwe anenge achingotaurawo mwana wake 1, mumwe anotiwo ndine 1, saka kuti tizive kuti mune vana vangani hatizivi. Tisingazivi kuti polisi ine nhamba yacho here sekunyoresa kwakaita vanhu hatizivi. Kuti zvisaitike zvakadai munharaunda ino yebhindura, imimi semubereki akarasikirwa nemwana munoti pangaitwe sei kuti vanenge vachipinda mumabasa iwaya ekuzvitsvakira kurarama zviregere kuitika zvekare? Izvi zvinotoda kuti vawanewo mabasa ekushanda kuti vana vasawane tsaona dzakadai, kushaya mabasa hakuna kumabasa kwavari kuenda. Ndosaka muri kuona vana vachikuwara vachidhirikirwa vachiita sei. Inyaya yekuti kushaya nenzara futi ndoiri kukonzeresa zvose izvi, nokuti mwana anozonopinda pasingaiti. Ndosaka tsaona yakaitika nokuti munhu anenge achitsvaga mari dzemarenzi, mari dzechikafu kuti aone kurarama. Mati ndii mai ani? Mai Kativi. Akashaya mukomana anzani? Anonzi Maneti. Tinotenda maita ini. Ndiani wenyu akashaya parain mine? Murume anzani? Johannesburg. Vangana makore mangani? 34. Mune vana vangani? 2. Imimi semudzimai wemuning'ina wangu akashaya, zviri kukubatai zvakadii? Ini zviri kundibata zvakanyanyisa, zvisingamboita nokuti ndakabatikana. Ngatitarisei pakatanga kuti vagone kubatsirwa kuti vaburitswe. Chii chakamboitwa chamaionawo kuti vaishingirira kuitira kuti hama dzedu dziburitswe panze dzinatsowana decent burial? Chakaitwa ndikunyepa hapana, nokuti tingazoita kuti chakaitwa kukupa mvura chete. Wakupa mvura hapana chimwe chakazoitwa kusvikana nhasi takangogara. Pane here pamakambotaurwa nemi nevakuru munharaunda ine maringe neplani dzavo? Hatina vakuru vataura nesu. ZBC vamwe ndo yangoiva pano vachingotitora vachingotibvunzawo vachititora vachingodzokera vachienda, tichingosarawo zvakadaro kusvikana nhasi takangogara sara kuzwa kuti zvakamira sei. Hapana kana pamakaunganidzwa sehama dzese dzine vana vakashayikira ipapo? Hapana, kunyange makomba kwacho patiswera takagara tichiti pamwe zvavari kuita pana anotiudzawo hapana. Minister of Mines wacho anga amboipo mazuva acho pakuda kuti tibvunzewo makadii henyu anti mamuka sei zvenyu, atokumbira kutaura nemi antu kwanisa kutaura nawo sinoenda kuchikoro, mutemo wedu haubvumiri kutaura nemi. Saka hatina chataiziva nokuti isi hatina kuenda kuchikoro, saka vanhu vakaenda kuchikoro vakwanisa kutaura nesu, izvo tangomirawo takadaro kusvikaona nhasiwo tikungorwadziwa chokuita hatina. Isusu tinechida kuti tiudze kuti vari kufungei, tagamuchira zvese nokuti mazuva acho awanda kubva musa 25 November apana 28 mazuva acho akarebesa. Chatikubatsirwa nacho hatisi kumbochiona. Chikumbiro chenyu kune vakuru vakateerera vamusina kukwanisa kutaura navo musi wachona iwoyo pamaida kuti mugone kunzwisisa ndezvekuti kudii? Teda kunzwa kuti vari kuronga kuti kudii, sezvo sai waridzo vanhu tatakangogara tichimira vari kuita basa ravo kuti zvakamira sei, kuti vari kuita vari kumirira papi, vari kutiudzawo here kuti zvakamira sei, hapana ikwanisa kutiudza. Kuti azvatazoita tazoronga zvakati kuzodai, hapana. Kusvikawo takuenda kwaDA, ndakazomboya chitauro nesu kuti kana ndidano yavo kuofisi tichitaura tichionesana. Kuonesana kwacho takatraya tichienda kusvikana nhasi papa vamwe watoenda, but chikubuda chichifuta hapana. Vaenda kwaDA? Vaenda kwaDA. DA wakuti fumewo yakauya ndinayo, asi hasana piwa go ahead kuti ndikutsanangurirei.
hatisi kuziva kuti tichazoitsanangurwa rini kana kuti January kana kupera kwacho hatisi kuziva. Tine takangogara izvezvizvi ukati hama dzemunhu hadzisikana kushanda. Tine takangogara hapana kukwanisa kubatsira mumwe nekuti hadzinganopinda futi basi pasi ndo basa ravo vanoshanda vari kupinda pasi. Saka zvikwanise munhu wakabatikana kuti unganopinda futi pasi pemugodhi munyingi wako ari pasi hazviiti. Isusu tutaisira zvese iwo ngavakwanise kutiudza chokwadi ndozviri patina option yekuita ngatiudze chokwadi kuti isusu tafunga kuita zvakati. Zvakaoma zvakadii kupedza mwedzi vanhu vakaungana vari parufu rusina kupera zvakakuomerai semhuri? Zvakaoma ende munoziva zvinoita kana mafamilies chaimo chaimuka zvinhu zvakaoma. Unozobuda kana miromo yakawanda yekutozotaudzana tiri nekuti nguva futi inenge yarebesa vanhu vanenge vashaya basa rokuita vakutoona kuti chatakagara kunoko hapana chokuita icho hapana chaanogona kuita. Saka mapesa maakunetsana hama dzega dzega. Saka isusu tongokumbira kuti vatibatsirwa tudzowo chokwadi chavari kufunga kuti vanga vafunga kuita sei, vari kuda kuvhara ipapo here, vari kuti chato vachaburitsa here kana kuti vari kuda kuita sei wotiudza. Kana aiwa isusu tafunga kuvharira apa shuya imi muite muzodai so kana kuti mutore dhaka munoviga kana kuti muite sei iyo ndo watakamirira. Nekuti kokuya hakuna munhu anokwanisa kungonosvika achinopinda ikokuye kwagara kune security polisi iko inenge yakatichengetedzera mhuri yedu. Saka tongokumbirisawo vavatibatsira nekuti tikurwadziwa. Hatina zvizhinji kurwadziwa ndo kwakanyanya. Vana vakura zvakadii? Mumwe ane 9 years mumwe ane 4. Maita basi notenda Amerika pane zvimwe zvamuda kuwedzera? Zvekutaura ini chakawanda handina nekuti ndinonyakufirwa saka handamuna anondichengeta ndemunhu aindichengeta saka ndakaomera. Inini akashaya kureni maini muzukuru wangu mwana wa mama ambapanda ini ndogara kuGlendale ndonzi amai muropa. Ini ndinonzwa kubatikana nechiitiko chakaitika ende kurwadziwa kwandiri kuita kunondirwadzira pakuti vazhinji vashona vane vamwe vana vari pasi apa kana kuti vane varume vari pasi apa maloja. Hakuna munhu angaenda kuti anotsvaga mari yekuti abhadhare rendi achiona kuti mudiwa wangu andinaye pano haasisipo uye haanyasi kuziva kuti ari pai chaizvo chaizvo. Saka zvinhu zvinondibata ende kana musi watakazvizwa ndo musi wandakauya. Zvinhu zviri kutiomera kuti vanhu ngatisati kana nhamo ichinge iri panhingi hanzi zvakanaka zvakadaro asi uzive kuti kana newe inogona kuzongokuwanawo. Saka ndakungokumbira kuti ane rudo akaombekwa naMwari wake anonzwa tsitsi nenyasha ane chaanogona kutibatsira nacho ngaatibatsire. Zvakasununguka tichiona kuti mwana wedu tamutora tamuisa apa ari papa kana sadza unoribika richiita sei richibva ende wechiridya nekuti unozive kuti kufa murayiro waMwari. Asi ngatisati kana zvisati zvandiwana kana kuti ndiri pabasa ndotaure zvandinoda. Ini ndinozive kuti kwai ukapinda basa chasara kubuda ukazvarwa chasara kufa. Saka vanhu ngatione mashoko ekutaura uye ngatinzwire vamwe tsitsi kana waone chiitiko chakadai. Ini ndinoziva Jehovha Mwari akati munhu wandakasika semufananidzo wangu uchazvecheziya unofanira kushanda. Kana ndakutaurisa vana vakaenda pasi avo havana kungoenda bedzi kuti takangoenda vaide kuedza kuzadzisa shoko raMwari rakati uchazvecheziya shanda zvichida kuti iye Mwari akasika zviwanikwa zvese maminerals yese kuti agozoshandwa neuyo munhu waakasika semufananidzo wake. Saka handioni paine chishamiso kuti vakazotsitsirirwa ipo makorokoza musadzidzise vana kuti vaende kunoita kune zvikorokoza nekuti zvinoraramisa vapenyu. Kunyangwe murombo munhu hapana anovigwa ari mupenyu. Saka ngatiite rudo nenyika yedu, ngatiite rudo nemhuri yedu yatakapiwa. Nyangwe mabasa achizi anoshayikwa asi mukaona mwana achitombopuwa njere kuti bata apaka munofanira kutomukurudzira kana kumuonerawo zvokumuitira kuti akwanise kuziva kuti zvechokwadi. Aiwa pfungwa dzaakapiwa naMwari ari kuedza kuita sei kushandisa. Anenge achiramba kuba kana kuponda munhu ane chinhu chake. Mukaona munhu achida kuti regai ndinodaiwo zvakasikwa naMwari. Saka vane zvinhu zvavo zvokubatsira mhuri iri pasi pevhu nenyasha dzaMwari ndinokumbira kuti mwoyo wavo ngaunyaso kudzikadzika wanzwe kusununguka vanzwe kubatsira nekuti pano panyika hapana achararama pano nekusingaperi. Munhu wese achabva panyika.
Saka ngatiwe netariso kuti mashoko edu atinotaurira kuno umwe munhu arwadziswa ngatisaramba tichicheka nebanga panenge pambochekwa kudhara kana kuisa sauti. Zvino zvinorwadza kuti inini ndinoti wakasikwa uchinzi uri mukuru achatungamirira vanhu. Zvipo kuti une chipo chako, une chidanho chako chawagadzikwa. Andika ngachichishanda sezvachiri. Chiine tsitsi nerudo. Chirega kushambadza kana kutaura zvinhu zvisakafanira pane uyo aomerwa. Mwari ndinoziva kuti watinonamata ndimumwe chete. Ende mashoko iwayo unotaurira umwe munhu akasikwa naMwari uchagona kuzoaripira kuna Mwari wako nekuti achakubvunza kuti sei wanga uine mweya iwoyo nekuti takanzi tinofanira kuwa nerudo. Zvingani zvatinotadzira Mwari achitiregerera. Kuiwewe usingapindwi netsitsi uri munhu akasikwa semufananidzo waMwari, usinganzwiwo tsitsi nechiitiko chakadai, shuwa mwedzi here watokwana, vana vari pasi muchingotarisa chiri kuti vari apa. Ende mobva mati isusu tiri kuchengetedza. Muri kuchengetedza vanhu vapenyu here? Maakushanda kumakuva here? Hatichazivi kuti ravaguva here iroro ravanoti ivo mapurisa vari kuchengetedza kuti musasvika kuno. Zozosvikira rini? Ndinoona Mwari akatidzikisire vatungamiri venyika ino, wakatigadzikire madzimambo edu, zvichireva kuti umwe naumwe ane chigaro chake, anofanira kuremekedzwa nechigaro chake, anofanira kutibatsirawo nechigaro chake kuti uwepo hwake hugowanikwa panyika. Nevanonzwa vekunze kwenyika vanonzwa kufara kuti nyika yeZimbabwe vangava varombo asi vane rudo. Zvino kana ukanga wakutaura zvinorwadza mumwe munhu iye achiti ndoda kubatsirwa, akanzwa kuti ndiye anobatsira, nyika yese inenge ichizonzwa saizvozvi. Zvichafadza here? Zvichapa chimiro here kune vatungamiri vedu? Zvichapa chimiro here kune madzimambo edu? Zvichapa chimiro here kunyika yedu yatakasikirwa naMwari? Indini ndiri kungorwadziwa. Mapurisa anodzinga nekurova hama dzakafirwa nevana vavo nevarume vavo, mashoko enyu ndeyekuti kudini? Inini ndiri kuda kuedza kutsanangudza kuti kune mapurisa anoita saizvozvo ngavasangoita. Tinozive kuti mutemo une zvawo zvaunotaura, asi ngatizive kuti tiri kushanda nevanhu. Uye inini mupurisa ndiri munhu anobikirwe sadza, neiye munhu andiri kudzinga pano, newe ndichataura kuti ndichakurumisa nembwa, newe ndinotaura kuti ndichafurwa nepfuti. Haisi mombe, mombe chaiyo kaifura zina kunaka unotounzwa kuti ndazviitire ine kuti yaindibatsira kurima. Handitika. Saka ini ndine chishuwo chekuti vakapuwa nyembe dzawo dzeupurisa kana ani zvake ane chigaro chake chaakapiwa ngaashandise sezvachiri, ngaasachishandisa kuita kuchichidzira kana kuita ngecheshumba kuti ndinokuruma, asi kuti ngave nerudo nekuti vanhu vaari kutaura navo nevari kuuya panzvimbo idzodzo kurwadziwa. Dei kwakusi kurwadziwa inge dei vanhu ivavo vasingaendi ikoko, waingoti aiwa zvavharana ngazvingogara zvakadaro. Kwanzi kubereka kumwe chete ndinoona kwakauya vanhu vakasiyana siyana nevasina vana ipapo, zvichireva kuti kuzvara kumwe chete kunorwadziwa. Zvino iwewe kana une basa rako tanga wadzeya kufunga kuti ndikataura mashoko emunhu arwadziwa uyu ndiri kumusvitsa papi. Iwa nerudo. Chekutanga kana usingagoni kutaura zvakanaka, pauri ipapo pasi pemwoyo wako taurira Mwari wako, ndipewo mweya werudo, ndipewo mashoko ekupindurana nevanhu vari kuuya pano. Watogona kuna Mwari, Mwari anogara mauri agokuwanisawo mashoko anonyaradza, nyange usinyambona simba rekuvabatsira vanhu ivavo, asi ukawane kurunyaradzo munhu iye anowane kutarisa kuti aiwa nona tiri pedyo nekuda kuita sei, nekuda kubatsirwa. Handitika. Saka iwe ukataura zvinorundura munhu unoti upenyu hwacho achaita sei, ende achapesera ati mapurisa ese akaipa, achapesera kutuka nevatungamiri wenyika nezvisirizvo nepamusana pako unenge usingagoni kudzora mwoyo wako kana kutaura mashoko ako pakati pemuromo wako. Saka inini kutaura chokwadi zvinondibata, zviri kundirwadza nekuti inini ndakatosietwa natwangu tudiki, ndinogara muGlendale, kuti ndiuye kuno ndione kuti zvaapapi, ndakambenge ndiripo. Tikagarira tikaona zvinhu zvinenge zviri kungoreba, vana tasiya vari vega tadzoka, iko zvino tadzoka varipo paground varingoti hapana chatichaitwa. History yamanzwa iri kutaurwa ikwaDA nezvimwe zvinhu zvese zvakadaro. Handitika. Saka inini ndinongova nechishuwo chekuti Mwari ngaapinde mune avo vaakapa zvigaro zvavo, mune avo vane zvavanoita nemaoko avo, wakapuwe zvipo zvemishini inogona kuopareta apa, nekuti kutaura chokwadi dei panzvimbo apa yanga ine kuzinozwi ane mishini yakanaka ngauyawo parete paita mari apa kapa, kutaura chokwadi ingaida yakabuda kudhara mapanzi. Saka nekuti kudya, asi ndozive kuti kunodarika. Handitika. Ngatitange taitira nerudo, nekuti uyo wose ari pasi pamwe ndiye achanokumirira kumusoro kudenga, ndiye achanotaura nezvako kuti hauna kukasika kuda kundibatsirawo. Pamwe otherwise paitoya nevamwe vaifanira kutobuda vari vapenyu.
asine kuonesa kuti mweya tiri kupindwa nayo wapenyu haisi kuratidza rudo kune vana vakatsitsirwa apa mapanzisaka. Saka inini zvinondibata, asi ndiri kungoramba ndakanamata kuna Mwari kuti vane rudo rwavo zvavo, vane zvekubatsira, Mwari ngaagare mavari. Wanamate wataura Mwari kuti tipewo zano, nekuti Mwari akati haundioni nemeso ako enyama, asi ndichapinda mukati moyo munhu andakasika semufananidzo wangu kuti pane chausina akuitire. Zvoreva kuti vane mishini yavo ngavanzwewo tsitsi, vauye vatibatire, havana chavanobva. Hanzi naJehovha Mwari akati ndiedzei muone kuti ndikuitirai sei. Vane rudo rwokuita zvinhu ngavaite, vaone kuti vachazoruza here nezvavanenge vabatsira apa. Ndiwo chete mashoko mamwe makuru andandida kuti ndiedze kuti nditaure nekutotura kune mutungamiri wenyika kuti dei azvinzwawo kuti ane vana vake. Hadzisi nherera zhinji dzinozikana kuhurumende, dzimwe dzinotosvika pakutopara dzisingazivi kuti dzisingazikanwi kuti kune nherera, handitika. Saka tiri kungoti dei Mwari agara mukati memutungamiriri wedu amunangagwa, watsutswa nemwoyo waMwari, wagona kuone meso, kuona neve pasi pasi vasina chavanogona kuita kana kuti vasingakasiki kusvika kune vakuru. Mwari dei wagara mavari, wagonawo kusvika mese. Mwari avapa njere, apemhawo kana vasinawo munyika mavo kune vanazvo, vatibatsire pamhuri iyoyi nekuti imhuri yamunangagwa, vanova varivo vari kutonga, zvichida kuti imhuri yavo yese. Kutorasikirwa kwaita nevana ivava mavhotsi iwaya atorasikirwa nawo, aifanira kuramba aine nyembe dzavo dzavakagadzikwa naMwari kuti ave mutungamiri wenyika, nekuti kuti munhu aizwe mutungamiri haagadzikwi nemunhu, anogadzikwa naMwari. Saka ini ndinopa kuchema nekukumbirisisa kune mutungamiri wenyika kuti kana aine kuita kwake kwaanogona kuita, kana kuchema nevamwe wake wavakidzani wake wenyika kuti agone kubatsirwa kana vasina zvekushandisa, kuti vana ava vanoradzikwa pakakodzera. Munhu anofara achione paazororodzerwa kuti ngaazorore apa, ende muchizonoita zviwakwa muchiona kuti ndopatakaisa mwana wedu. Ndinotenda zvangu. Chitaka chichitamba wachana chitamba chitaka chabuda chitaka chichitamba wachana chitamba chitaka chabuda